Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Awatinofara dambudziko rinoita nderera makuzoendera vasekuru nhasi. Dambudziko raita kuti ndiuye pano pasekuru achapora idambudziko rekuti mhuri yekwedu iri kunditi inini ndiri muroyi ndakabata, saka ndauya mukati medare rasekuru achapora kuti wanditsanangurirewo kuti ndakabata here chakaipa mukufamba kwataitawo tichibatsirwa. Ndiro dambudziko raita kuti ndiuye nhasi pano pasekuru achapora. Imunonzi ari ndimani, munocherei, munogaripi naitete? Ine ndinonzi Tsitsisa Umwema, wabereki wangu vari kuGoromonzi, ndinoyera beta. Alright. Saka mashoko ndakutambudzai kuti musvike pano? Ndiwo mashoko anditambudza, neupenyu hwanetsa hwarwadza. Hapana chandinoti ndaitawo ichi chabuda mukati meupenyu, chabudirira. Mugere muno South Africa? Ndigere muno South Africa. Kupi? Ndinogara kuOrange Farm. Mani makore manga makawanda zvakadini muri muno? Kubva 2015. Alright. Vasekuru muzukuru wenyu ndiyeyu? Alhamdulillah. Nawe maidho vasekuru hanzi ari kupopera mashoko ekunzi anoroya akabata-bata. Mubvunzo ndokuti zvakamira sei naye vasekuru? Alhamdulillah. Chatinotaura kuva ndega nditaure ndichiti sekuuya kwamaita kuti kuzoedza vazukuru vangu ini handirambe kana munhu achinongedzwa neverukama. Asi kazhinji chatinotaura ndechekuti munhu ari wani anonetsa kuti uprove kuti hausi muroyi, nokuti hama dziri kufamba dzichimubata kuti ndiye muroyi. Saka ini ndinenge chida kuti munhu kana akakwanisa wouya nehama dzacho kana totaura nhau dzacho, toita zvinhu zvacho zvobuda paTV neuroyi wacho, kuti kana uripo toshandisa mitombo yedu. Isusu tinoshandisa mitombo. Kana ari muroyi hazvitinetsi. Manje so anenge atobudikira, kana ari muroyi anongobudikira. But now yokuti inini ndizoti uya auya achinongedzwa nehama, kana anongedzwa nehama dzake kuti muroyi, totambira kuti muroyi. Asi chiri chinoita kuti ndimuprove kuti asi muroyi, ini ndinoda pave nehama 2-3 vakagara apa kuti shuwa hama yedu tikuibata, takabata kwadhiki. Achapora tiudze iwo kuti hama yedu muroyi here kuti asi muroyi. Inini alhamdulillah ndirambe munhu hapa kana afamba kumaprofita akabata tumuroyi, ini ndinoti very good. Zvambaendai muroyi wenyu, regai tichitanga basa renyu. Saka apa manje kana ari wani anofanira nemunhu atiza hamba kuti ndikuenda kungonozvichenesa. Asi kana atise kuti ndichenese ndikunzi ndiri muroyi ndongomuchenesa. Asi kana ati iye ada kuziva kuti iye hasi muroyi, hamba dzinoda kuti zive kuti hasi muroyi, anouya nehama dzacho ndomushandira pamwe chete. Alhamdulillah. Ndo mashandiro atoita inini. Bose ndini handidi kushanda takawanda nokuti vakamuudza kuti uri muroyi handizidini. Akaudziwa kwakaudziwa. So nasuna adzoti achapola vauya kuti rega ndiende kwana chapola kuti ndonoprove kuti handisi muroyi. Inini ndozogamuchira. Ndoti ndomugamuchira futi moko 2 years kuti waita zvakanaka muzukuru wauya kuti ndikuchenesa. Ndinofanira kumuchenesa pane hama. Muroyi haacheneswa ani wani. Muri chimuroyi anocheneswa ani hama. Pauya apa nhasi auya zotizivisa kuti sekuru ndandoenda kunongedzwa. Saka ndakuchiti iye hama dzake ngadziuye naye. Tinotenda vasekuru. Saka pamune urongwa kuenda kumusha kune hama dzenyu handiti vatete? Hongu hwama pariye zvinhu hatitotaudzana. Chakaita kuti tinongedzane nyaya yeuroyi, ininiwo ndine kwandaifamba tichibata hanzvadzi kunzi ari kundishandisa, uyezve akaita zvaakaita pakati peropa rangu. Saka inini pandakavati ngatifambei havabvume, hatitotaudzane kana pamafoni. Zvinonzi uyu mufundisi haaite zvechiwani, havatode. Asi mashoko esaya akatanga kubuda pakafa sisi wakafa October musi wa14. Inini ndawataurira chokwadi kuti iwewo hanzvadzi une kubata kwawakaita, nekuti hanzvadzi iyi akambopenga 2009 akabuditsa ropa raizadza 5 rita, akapenga 1 day, mangwana achibva aita zvakanaka. Saka kubva ipapo inini kufamba kwandiri kuita ndiri kumubata hanzvadzi uyu, asi ari kuramba kuti haana chaakabata. Maizwa nawo vasekuru? Alhamdulillah. Saka ndati yakangonaka ka. Noti isusu tikuti isusu tinoda kupa test. Saka tapetwa kana ora ndiso asiri kuwira nanzvadzi. Pachaiwa here 1 kana 2. Kana 1 chaiye. Handiti kuona. Azviti kuti atore mwana wake. Kana muzukuru. Toda mwana akava ari muzukuru wako hanzvadzi, akava ari muzukuru kupi 1. Handiti dariro manje so data totanga kutoita ma-action yevaroyi. Tatomupa mushoko wacho wobuda futi paTV wacho toona kuti
mishonga yatamupa isu test yacho iri kubvuma here kana chiri kuramba. Kana yaramba hama iripo ichiona zvikiitika, inini ndataura mukoma mundinzwisise kuti handigoni kuita dare ari wadibundu. Wadibundu inonetsa kuti taurika chacho kana paTV haitaurike. Kuti vanhu unoti sekuru akuchitira madhirama akuti nyepera munhu yauya akavatega. Inini hazvinotengewa. Ndinoda kuti tiite basa fair. Aiwa, tatenda vasekuru. Takusiya matare munozopinda nemusukuru. Alhamdulillah. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.